Uchipinda mudhorobha iri chero nguva unosangana nevagari vaine zvigubhu, migomo, vamwe vachisunda mabhara iri mvesanwa, vanhu vachitsvaga mvura. Kunopera musha wedhorobha iri, kudhuze nerwizi Hunyani, kunenge kuine vanhu kuine mitsetse mirefu-refu, kuzvitubu zvinosinira mvura, uye padzimba dzine migodhi yakadzika kunenge kuine mitsetsewo. Amai Elizabeth takaendesa ndeumwe wevaive pane umwe mugodhi apo vaitora mvura mushure mekubhadhara masendi makumi maviri pamugomo we20 liters. Amai takaendesa avo vanoti vakashanyira mwana wavo vakati vave kutyira utano hwavo. Seni sekuya kwandakaita kuno nzvimbo inogara mwana apakaitwa operation kuti akwanise kuya kumvura kwacho hakwanisi. Saka ini ndiri kutoya kutsvaga mvura yacho. Matoilet anenge achida mvura, mvura yekumwa hatisi kuiwana. Izvi zvipano patiri padoba tatobatsirwa nemvura yekuti timwe ndomararamiro atisi kuita. Zvekutoti kugeza kwedu notova dambudzi nokuti kuti tiye takutotya kana kuti tigeze nokuti unonga watotya kuti mvura yacho ndoiwana kuti hakuna mvura yacho. Ritori dambudziko rakakurisa chero kuvana vechikoro chaiko vari kungobvisa kumeso nemakumbo votoenda kuchikoro. Tikutozvityira korera. Yeah, tu don't know what you mean to the Zaram. What about telling the Darmo? Atinama, what is the rich and it's a tuna material. Cecilia Takaruza, Momo Vichdiki Mishtungi Zakatara Studio 7, kuti sevana vechidiki, vapinda tsekwende, sezvope dzanguva zhinji vakamirira mvura. Saka mvura iri kunetsa zvekuti hachambosvikwanisa zvekutoti vakasatotibatsira nemvura haatogona kurohwa nemudumbu chaimo chaimo kurohwa netyphoid chaimo chaimo saka dai vatombotibatsirawo pamvura. Amos Maveza, mumwe mukomana wechidiki, anoti dambudziko remvura iri roita kuti kunyange vana vechikomana vachiendawo kundotsvaga mvura. Maveza anoti vave kutosvitsa mwedzi vasina mvura. Zvakaoma komana mahwani kwararo kwachona kungova kumuya zvinhu zvachona izvi zvaoma izvi tapa mahwani tatambura izvi hatichazivi zvokuita mvura yachona yakutokonetsa inotongouya kamwe pamwedzi saka mahwani zvishava zvokubikisa mudzimba. Atendai Mautsa avo vane mugodhi pamba panova pamwe panocherwa mvura vati nekuda kwekuti pane zvinenge zvichida kuchengetedzwa pamugodhi sezvo pachicherwa nevanhu vazhinji vave kubhadharisa masendi makumi maviri pamugomo wega wega. Kune dambudziko remvura kanso haina kana feedback yatiri kunzwa nenyaya yemvura. Kunoko vanhu vari kurarama nemvura vachichera zvitsime zvokungoteka mvurawo zvekuti ingoshandise matoilets. Umwe iri kuterwa muna Hunyani wezi Hunyani mvura iri yesuwa inonofurodhewa muna Hunyani mvura ese inenge yatoshata masvizo emvura kana kusiri pachitubu chiri pazasapo nepazvitsime zvinezvi nechibharani chatakangochera chatinobatsirisa vanhu but izvi zvinhu zvitakutobhadharisawo vanhu mvura gwezi dambudziko racho ratekeshera kwese gwezi tambo yemugodhi inenge ichida kugadzira. Chiremba anorwira kodzero dzeutano Dr. Rutendo Bonde vakurudzira kanzura ichitungisa kuti iwane nzira dzokupa vagari vese mvura vakati kusaita izvi kuchaita kuti zvirwere zvemanyoka izvo zvakauraya vanhu vazhinji muna 2008 na 2009 zvidzoke. Hatina kukwanisa kubata munyori mukuru wekanzura ichitungisa vageorge Makunde avo vange vari mumusangano. Ndakamirira Studio 7 kuno kuchitungwiza ndini Patricia Mudadigwa.